Maswera sei, blessed people, maswera sei kumabasa, kudzimba, kuzvikoro, wherever you are. Isu kwatiri kuno tinoti manheru, ameno kwamuri imi kuti inguvai, but tinongoti maswera sei. Thank you for coming. Thank you for shame, Lord shedding. Shame. Kismo, how are you? Francesca, how are you? Samantha, how are you? Memory, how are you? Zita rangu ndinoitwa Yokozuna we Zimbabwe. Welcome to SIS MELLY's diary. Mwari vakuitirei zvakanaka. Messi, how are you? I hope maswera zvakanaka kwese kwamuri. Ndinofara nekutenda kuti tiri munyasha. Ndinofara nekurumbidza Mwari kuti naJesu chete zvinogoneka. Hakuna chinoramba naJesu. In every situation yauri, in every situation yandiri, chinongondifadza. Mwari vanoziva zvavakatirongera. Mwari vanoziva zvavari kuda neupenyu hwedu. Mwari vanoziva kwavari kutiendesa. Hameno iwe kuti uri kuendeswepi, ininiwo hameno kuti ndiri kuendepi. Asi chinongondifadza ndechekuti Mwari vari kuziva kwavari kutiendesa. Hello Alice. And muri sei Mwari vakatendeka. Good evening to everyone. Anti Yoko vari right. Ayo indonzi Yokozuna weZimbabwe. I'm happy to be here on this platform. As you know, if I come here, I've come to share the word of God on this platform. Makuseni ndanzwa hasha na Satani zvakanyanya, because I wanted to share the word of God zvakanyanya, asi ndaramba ndotsimbirirwa nekukosora. Munozwa pekupedzisira pepena ndakuita kunge ndikuganhurirwa mweya wangu. But anyway, we thank God for that. My dear Tarisai, how are you? It's been so long. That's Guy. How are you? Amai Kudag Humba, how are you? Thank you so much for tuning in on SIS MELLY's diary. Mukangona Yoko auya panapa. Aiwa atekla vazi SIS MELLY ndi Yokozuna weZimbabwe. Ari pa SIS MELLY's diary. Mukangona ndauya munongozva kuti vana Yoko vauya zvavo kuzoshumira Mwari. Mumwe nemumwe ane zvaanoita. Aiwa isusu hedu tiri kufambira dzekushumira, tiri kufambira dzekuparidza, ndo dzatiri kufambira, tiri zvedu pano paplatform yaSIS MELLY. Asi Mwari vakangotendeka. Good evening to everyone. Kana ari mangwanani kwauri tinoti mangwanani, kana ari madekwana tinoti madekwane, kana ari masikati. It depends on your time iri pachiwachi yako. Without wasting nguva yakareba ndiri pano, let me go to the word of God. Ethel, how are you? Let me read the word of God. Let me read the word of God. Iri kuna Esther. Tese tinoiziva nyaya Esther. Esther inyaya yakajairika zvakanyanya. Patience, thank you so much. Stella, how are you? Fortunate, how are you? Munoziva Esther inyaya Esther iri kubhuku raEsther, inyaya yakajairika zvakanyanya, inyaya inozikanwa zvakanyanya. Asi ndati ndiuye tibatsirane iwe neni manheru anhasi. Mwari vatibatsire pane hondo dzatiri kusangana nadzo, pane zvinhu zvatiri kusangana nazvo. Manheru ano akadai ndajaira kushumira mangwanani, saka pandichati mangwanani ndiregererei, zivai kuti Yoko ajaira kushumira manheru. Mwari vakatendeka.
Akatete Linda, how are you? Memory Mtizi, how are you? Noreen, how are you? Ndichaverenga nyaya yakajairika zvakanyanya. Nyaya iyi iri kuna Esther. Amen. Kuna Esther chapter 1. Kune nyaya ya mambokadzi vanonzi Queen Vashti. Amen. Mambokadzi vanonzi Queen Vashti vakanga vari mambokadzi vakarorwa na king. Amen. Vanosvika pavanoti paitwa mutambo, paitwa mhemberero iripo, mambo vanoti vadhakwa, vanosvika pavanoti dedzai queen vauye kuno. Amen. Mambo vanorequesta kuti queen ngavauye asi vasina kupfeka. My God. Queen pavanonoudzwa kunzi hanzi namambo budai pano asi muuye musina kupfeka. Mambo vanozvigaya, mambokadzi Queen Vashti vanozvigaya vari mumba mavo kuti chokwadi here Mwari, chokwadi here ndingabude ndigomodhele paruzhinji ndisina kupfeka. Queen Vashti vanosvika pavanoramba kubuda vasina kupfeka. Vasina kupfeka kudaro Queen Vashti vanoramba kubuda. Pane mumwe munhu manheru ano une nyaya dzako dzawakatongerwa nevamwe vanhu. Mukada kutarisa mambo ava vanosvika pavanotsamwa, asi pavanotsamwa mambo vanoshedza makurukota avo. Makurukota avo ndo anovarovera decision. Pane umwe munhu akarongererwa decision mangwanani manheru ano. King havaziriwo vakataura kuti Vashti ngaarove pasi, asi zvinonzi tingati machifi nemapurisa aking ndo anotaura kuti mambokadzi Vashti ngavarove pasi. Manheru ano pane yawakarongerwa, manheru ano pane yakarongwa nedzinza rako, manheru ano pane yakarongwa nemweya yetsvina yekwako, manheru ano pane yakarongwa nevasingakufariri. Queen Vashti vanoendeswa noti nekuda kwemurume wavo. Manheru ano pane kwawakaendeswa wakadzingwa pabasa noti nekuda kwekuti waifanira kudzingwa nemuridzi webasa, but pane vakaronga tsoro. Manheru ano pane mweya uri kukutera wekuti iwewe unofanira uri panzvimbo, but paita mweya inomiramira, paita mweya yetsvina inomiramira. Queen Vashti murume wavo anga asina kumboti ngavaende, asi makurukota ndo anotaura kuti aiwa kamambo yamaitwa nemukadzi wenya it's not acceptable. Manheru ano pane ari kutongwa nemweya yemadzinza ekwake, manheru ano pane ari kutongwa nemweya wenzvimbo, manheru ano pane ari kutongwa nemweya wakaipa. Hazvisiri izvo zvauri kufanira kurarama. Yekwako haina kutongwa yakadai, yekwako haisi kufanira yakadai, but paita mweya wemakurukota, paita mweya yemadzinza, paita mweya isingadi chakanaka, paita mweya yenzvimbo ndo yagara mulife mako, ndo yagara murodhi mako, ndichiitirwa zvakanaka. Ukada kuiverenga nyaya iyi, mambo vanongotsamwa chete, but mambo havarove decision. Pana manheru ano vekuti pane vawakatsamwirwa, asi ndo havasirivo vakarova decision. Waroverwa decision nemweya yemadzinza, waroverwa decision nemweya yakaipa, waroverwa decision nemweya yenzvimbo. Manheru ano toda kusvika patinoti Mwari wekudenga, isu taneta kuroverwa madecisions nemweya yetsvina nemweya yakaipa, nokuti ukatarisa zvinongonzi mambo vanotsamwa kuti mukadzi wavo aramba kubuda. My God, zvikada pane zvakakutsamwisa. Manheru ano chaiwo wakarambwa nemurume, asi murume wako hasiri akatara kuti mairovai pasi. Vana tete nemadzimwene nanambuya ndo vakati murora ngaende, vana baba mukuru ndo vakati murora ngaende, asi mumoyo memurume wako haana kumbobvira ati endai. Manheru ano pane vakatutiswa mabhegi vakaenda, noti nekuda kwemunhu waonetsana naye. Manheru ano wakadzingwa pabasa, but iwe waifanira kugara pabasa, but manheru ano chaita kuti udzingwe inyaya yekuti paita makurukota amira, paita mweya yamiramira. Manheru ano ramba mweya inomiramira, manheru ano ramba mweya inomiramira, mweya inomiramira pabusiness rako, mweya inomiramira mumhuri mako, mweya inomiramira mumwana.
My God, mwana atori munhari right zvekuti, but paita mweya yamira, paita mweya kuti mwana atange kudya madrugs, paita mweya kuti mwana atange kuita rebellious, asi mwana akanaka chaizvo. Mukatotarisa mambokadzi Vashiti, she was a good lady, asi anotatika mweya rudziko unomirira kuti baba vatange vadhakwa. Mweya rudzi, mambo vanga vapindwa neiko, murume mukuru kuti atanga adhakwa ogozorova decision yekuti mukadzi auye kuzomodhela asina kupfeka. Manheru ano pane mweya yakakumirira, manheru ano pane mweya inoda kuti utange waita zvakanaka, kana waita zvakanaka yogotumira makurokota ogokuita home and away kuti dzokera. But manheru ano tairamba mweya iyoyo, pane mweya inoteerera, pane mweya yakamirira, nekuti uchida kuzvitarisa zvinongonzi mambo vakatsamwa. Asi mambo vatsamwa, vanhu vanorova, vanhu vanogara pasi vachitaura kuti Vashiti ngaende, havazi mambo. Munhu ataura kuti Vashiti ngaende makurukota amambo. Manheru ano kune mweya madzinza ekwako iri kuti mumba imomo hausi kuzomugara, pabasa ipapo hausi kuzopagara, mimba hausi kuzobata, mwana hausi kuzobata, mari hausi kuzobata, imba hausi kuzotenga, chihotota hausi kuzotenga, hausi kuzororwa, hausi kuzovaka. Mweya yemadzikurukota, manheru ano we come against mweya yemakurukota, manheru ano we come against mweya yemakurukota, mweya yemadzikurukota, mweya yemambuya ako, mweya yemasekuru ako, mweya yemadzitete. Ndo yatinoramba manheru ano nezita neropa raJesu, nekuti inondiitira zvakanaka. Mamba vakangonzi vakatsamwa, asi havana kuti mukadzi arove pasi. Asi panoudzwa makurukota anoti nhai mambo hamungadhererwi zvakadai. Manheru ano uri kuchema nokuti pana akaisa sauti panyaya yako, pana akaisa nyaya yako kusingafanirwe kuenda. Manheru ano pana akatora nyaya yako akai-exaggerata, ndosaka une musodzi pamatama. Manheru ano ndosaka uri so bitter nekuti pana akaexaggerata nyaya yako, pane vanoexaggerata. Asi manheru anoti atine nyasha dzaJesu hatisi kuzoenda kusiya wakadaro, nekuti ukatarisa Vashiti haana kurambwa nemurume wake. Chakaita kuti Vashiti aende makurukota. Naimi baba muri baba rudziko, munomirira kutongerwa imba yenyu navamwe vanhu. Naimi muri baba rudziko, munomirira kuudzwa nyaya nevamwe vanhu. Naimi muri baba rudziko, munomirira kuudzwa kunzi pano pakadai. Naimi muri mai rudziko, munomirira kuudzwa kunzi pano ngapadai. Mweya yemakurukota tairamba, mweya yemakurukota tairamba, mweya yemakurukota tairamba, mweya yemakurukota tairamba, mweya yemakurukota tairamba. Manheru anosvika paunoramba, kune mweya yedzinza inotenderera, pane mweya yedzinza inomiramira kuti paunenge wakanganisa, pamunenge maita misunderstanding, ndiyo inomiramira kukwikila kukujaja, kukwikila kukuda kukudonhedza. Ramba mweya iwoyo manheru ano. Kune mweya inomiramira kuti pamunenge matadza kunzwisisana nebusiness partner yako, neshamwari yako, nemwana wako, nemurume wako, natete vako, inongomiramira chete kuti ikurumbidze kukudismisa. Zvikada wakadismiswa, asi mangwana manheru ano tauya nenyasha dzeshoko kuti iwe mweya wemadzikurukota takuziva kubva muzuva ranhasi. Iwe mweya wemadzikurukota takuziva kubva muzuva ranhasi. Nyaya yako yekuda kuudzira mambo zvekuita, mweya yako yekuda kuudzira mambo zvekuita tairamba muupenyu hwedu. Mwari ngavakuitire zvakanaka, Mwari ngavakuchengete, Mwari ngavakusimudzire. Zvinorwadza sei kuti chokwadi pamwe pacho unenge uchida kutonegotiata, but panouya mweya inotouya kudhara yakatuta kuti aiwa panapa negotiatwe, matadza mairovai pasi. Pamwe pacho uri kutoda kutonegotiatawo, pamwe pacho muri kuda kutotaurirana, asi pane mweya inenge yakamira inoti panapa negotiatwe, asi tairamba
tairamba mweya iwoyo Vashiti anorambwa nemurume nekuda kwemakurukota. Murume asiri akati Vashiti ngaende, asi makurukota ndiye akati Vashiti ngarove pasi. Mweya yekumusha kwako ndiyo iri kuti aurorwi. Mweya yekumusha kwako ndiyo inoti hautengi imba. Mweya wekumusha kwako ndiyo inoti hauiti chinobatika. Vekwedu vanototi tinogara mumba, vekwedu vanototi tinororwa, asi kune mweya yakamirira kudismisa chete. Mweya yemakurukota, mweya yemakurukota, asi tauya kuzoiudza manheru ano, ini ndinotopagara, ina handirovi pasi, nekuti takuziva iwe mweya wakaipa. Monitoring spirit, kune monitoring spirit, kune monitoring spirit anongomirira chete kuzomonita chete, kuzomonita chete. Nekuti mukada kuitarisa zvanga zvakanaka here madzimai kuti Vashiti anonzi bvisa hembe ugomodhela panhu pakazara vanhu ivo vari mambokadzi. Asi paita mweya wemamonitoring spirit, mweya usingadi chakanaka, mweya usingadi wanano, mweya usingadi muchato, mweya usingadi kugara zvakanaka, wakamira wakajegera. Hanzi vanoungana makurukota anoudza mambo kuti Vashiti ngarove pasi. Tairamba mweya iyi inotimirira muupenyu hwedu kuti tirove pasi. Harabaseketerere bosa. Zvanga zvakanakawo here kuti mambo vakobvise hembe, asi vanobvida kunzi bvisai mani kuti mambo ona kuti hazviiti. Mambokadzi vanoona kuti hazviiti, pati paita makurukota amirira munzira. Pana vakatimirira manheru ano, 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 vakangomirira chete kuzokudonedza. Asi manheru ano tauya nemunondo weshoko, taramba kudonedzwa, taramba kudonedzwa, taramba kudonedzwa, taramba kudzokera kumba, taramba kudzokera takadaro, taramba kuramba tiri pa one position. Inondipisa tsitsi ya Vashiti, chokwadi anotosiya marriage nekuda kwemakurukota. Pana vari kuchema nhasi nekuda kwatete, pana vari kuchema nhasi nekuda kwemwana wemurume, pana ari kuchema nhasi nekuda kwaamwene, pana ari kuchema nhasi nekuda kwatete. Asi tauya kuzokuudza manheru ano, enough it's enough. Imi nyararai tete, imite zvaranyararai, iwe mwana nyarara. Pana ashaya mufaro, pana ashaya mufaro, pana ashaya mufaro nekuda kwatete, nekuda kwamai, nekuda kwababa munini, nekuda kwasekuru. Aiwa kani iwe waungarovese pasi Vashiti. Ukaitarisa zvakanaka nyaya, murume waVhashiti haana kumbotsamwa zvokuti Vashiti ngarove pasi, asi makurukota anoti ngarove pasi. Pane vakaitirwa decision navanhu vasirivo, pane wawakadisappointa, wanga usingafaniri kuregera basa, wanga usingafaniri kurambwa pamarriage, wanga usingafaniri kutukwa, asi wakatukwa nekuti kwaita mweya yamakurukota, mweya yakamira kudonedzera vanhu pasi, mweya yakamira kuti vanhu vange vachichema, mweya yakamira kuti vanhu vange vachisekwa. Tairamba mweya iyoyo manheru ano, tairamba mweya iyoyo manheru ano. Life yandiri kurarama haiziriyo yandaifanira kurarama, asi kwaita makurukota anomirira izvozvo kuti vandione ndichichema, vandione ndichichema. Asi manheru ano ndauramba mweya uyo. Enough is enough, enough is enough. My God, zvakaoma kudaro. Vashiti anonzi ngarove pasi. Wakarambwa iwe wakanditarisa, nyaya yakakurambisa, yanga isingambofane kukurambisa, nyaya iri kukuchemedza manheru ano, yanga isingambofanire kukuchemedza. Asi paita makurukota, paita makurukota, paita makurukota, paita makurukota, paita makurukota amira newe, ari kuda kukudonedza pasi. Vashiti anorambwa nekuda kwamakurukota, asi manheru ano Jesu tati tigadzirirei. Mwari wenyasha, tavaziva vanoda kutidonedza pasi. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus.
manerwano, Mwari ngavakubatsire, Mwari ngavandibatsire, Mwari ngavakurwire, kubva pahondo yemuteo, kubva pahondo yemuteo. Wanirwa nyasha manerwano, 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 wanirwa nyasha manerwano. Ngati wanirwe nyasha, ngati wanirwe nyasha, ngati wanirwe nyasha, ngati wanirwe nyasha. Sometimes uri kuchema, iri kukuchemedza iyi, wanga usingatombofaniri kuchema, but uri kuchemedzwa neiko, nekuda kwamakurukota yawakapindana nayo iyi, wanga usingatombofanire kupindana nayo, asi kwaita makurukota anogara pasi namambo, voti mambo, mukadzi ngarove pasi, vodismisa mukadzi wamambo. Ah, my God, kune vakadismiswa nekuda kwamakurukota amambo, kune vakachemedzwa nekuda kwamakurukota amambo, kune vakarwadziswa nekuda kwamakurukota amambo, kune vakarwadziswa nekuda kwavanhu vanotaura zvisina muswe. Asi ndauya kuzokutaurira manerwano kuti takura nyasha dzekuti no matter what you come our way, handisi kuzodismiswa namakurukota. I will stay. My God. Thank you, Jesus. We thank you, Father. We thank you, Holy Spirit. Mazvita Jesu. Makatendeka. Vanototaura kuti Queen ngaende. Vanototaura kuti Queen ngaende. Bana akatonzienda. Asi wanga usiri kufanira kuenda. Asi manerano ndauya kuzotaura kuti Mwari tiitirei nyasha. Tiri kuzogara patiri kugara. Tiri kuzogara patiri kugara. We belongs here. Pana akasiya imba, pana akasiya basa, pana akasiya business ranga atanga nekuti paita makurukota amambo ari kuti ngarove pasi. Asi ndauya kuzokuudza kuti hatisi kuzorova pasi, isu tiri kuzogara. Thank you, Jesus. Mweya rudziko nai Mwari, mweya rudziko vapinda mambo. Why could you not make your own decision? Uri baba rudziva singa make your own decision. Uri mai rudziva singa make your own decision. Uri leader we company rudziva singa make your own decision. Uri mai rudziva singa taune kuona nyaya sezvairi. Pindwa nemweya we kuona nyaya sezvairi. Uri mai rudziko iwe wakanditarisa. Uri baba rudziva singa make your own decision. Why uchimirira kutanga wadhakwa? Why uchimirira kutanga watsamwa? Why uchitanga kumirira waluza your mind? Ndo paunotanga kuita madecision. Nekuti mambo ukatovatarisa pese pavanga vasina kudhakwa. He never requested kuti mambo Vashiti ngavauye vasina kupfeka. Vadhakwa ndo pavanoti mai ngavauye vasina kupfeka. Vataura zvakadaro mai vanoramba. Manerwano ndauya kuzokudza. Ita baba vanomeka decision vega. You are a leader of the house. You are a leader of the family. You are a leader of the company. You are the group leader. Iwewe mirira your own decision. Make your own decision. Urani ko unoudzirwa iwewe. Urani ko unoitirwa decision newanu. Iwewe why urikutirirwa decision newanu. Taramba mambo vakadai. Itase mambo vakakwana. Tinoda mambo vane hudzamu. Tinoda mambo vane huremu. Nekuti manerwano Vashitano enda. Nekuda kwekuti baba matadza kumeka your own decision. Uri mai rudziko iwewe unoteerera makuwa. Uri mai rudziko iwewe unoudzwa kunzi murume anobatwa so. Uri mai rudziko iwewe unoswera uchiteerera kunzi aiwa dyisai murume. Why can't you make your own decision? Uri mai rudziko iwewe unoudzirwa zvekuita. Uri baba rudziko iwewe unoudzirwa zvekuita. You are the leader of the company. Why uchiteerera makuwa? Why uchiteerera makuwa? Uri mutungamirire rudziko iwewe. Uri mutungamirire rudziko. Why can't you make your own decision? Chokwadi Vashiti otorova pasi here. Nekuda kwekuti makurukota ati ngarove pasi.
lot of us, we have lost the things which we regret. Zvakaoma sei kuti vana yoko vanozara pauri vachikupa zvekutaura, but kana yako wega unenge wasara wega. Dai Mwari wekudenga watiitira nyasha manheru ano. Mira semukadzi, mira semurume, mira samai. My God, mira satete, mira sambuya. Why are you waiting? Kuti vanhu vakuitire decision. Why are you waiting for people to decide for your life? Why are you making the community to decide for your life? Why are you making the Facebook to decide for your life? Mwari wakatendeka. Mwari wenyasha, tinokutendai manheru ano, nokuti muri mutsvene, tinokutendai Baba. Why are you making a wrong decision? Why are you making a wrong decision? Why are you making a wrong decision? Because of people. You are a father of the house. You are a mother of the house. You are a breadwinner. You are a leader of a company. Unekwa ukuda kuyenda. But why are you asking people to decide for you? Where are you going with people's decision? Dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatirwira, vakurwira iwewe, vandirwira inini. So that we will make our own decisions. Zvakangooma sei kuita mambo vanonzi havasina mukadzi. Zvakangooma sei nhasi upenyu hwauri kurarama because pakaita vanhu vakakudhisaidhira. Dai Mwari vekudenga vatiitira zvakanaka. Dai Mwari vekudenga vakuchengeta. Dai Mwari vekudenga vatirwira. Taramba mweya waVhashiti wekuti unorambirwa because of somebody. Taramba mweya waVhashiti, ramba kutakura mweya waVhashiti wekuti iwewe nemurume wako muri kuwirirana, iwewe nebusiness partner yako muri kuwirirana, asi panouya makurukota amambo ndo anodecide kuti marriage iparara. Ramba mweya waVhashiti muupenyu hwako, iwe nemukadzi wako muri kuwirirana, asi kunouya vana tete vanouya nemweya wemadzikurukota, iwe nebusiness partner yako munotonzwanana, munotowirirana, but kunouya makurukota anouya kuzokunyongosai. Ramba mweya waVhashiti manheru ano, ramba mweya waVhashiti manheru ano. Mweya waVhashiti takaumaka. Vhashiti anotoitirwa zvakashata nekuda kwemweya yemakurukota. Manheru ano tairamba. Vhashiti marriage yake inotoparara nekuda kwamakurukota. Vhashiti marriage yake inotoparara nekuda kwamakurukota. Ramba kuparadzirwa chinhu chako nekuda kwemweya madzinza. Ramba kuparadzirwa chinhu chako nemweya yetsvina. Ramba kuparadzirwa chawakatanga nemweya yenzvimbo. Ramba kuparadzirwa chawakatanga nemweya isingadi chakanaka. Ukaitarisa Vhashiti was she wrong? Asi kune mweya inonzi yema monitoring spirit, the spirit that wants to destroy the things, the spirit that wants to destroy the union. Spirit isingade chakanaka, spirit isingade chinoenderera mberi. Asi manheru ano tati Jesu weNazareth, we come against all that spirit of darkness. We come against all that spirit of darkness. Wakatotangawo business rako nezvakanaka nepartner yako, wakatoroorwawo zvakanaka, wanga utori neushamwari wako zvakanaka, asi pane monitoring spirit anoteererana naVhashiti kuti imba iparare. Nokuti zvinongonzi mambo vakangotsamwa chete. Mambo havana kuti havachadi Vhashiti. But makurukota ndo anoti mambo yamaitwa nemukadzi haiiti. Inoshoresa dzinza, inoshoresa guta. Mukadzi ngaarove pasi. Manheru anozvikada wakaitwa iyoyo. Asi manheru anotati Mwari wekudenga, enough is enough. Enough
enough, it's enough. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuchengetei, Mwari vakurwirei. Tinongoti neiyayo ndinomasiya muzita nemuropa ramambo Jesu manheru ano. We thank you, Father, for the word. Mwari patava kurara, may your angels guide us. I speak the blood of Jesus upon everyone who is in this platform. Mumwe nemumwe akamirira mhuri yake. Mwari wee vaitirei zvakanaka. Tinotaura nyasha pamusoro peshoko. Shoko iri Mwari wee tigorirarame tigoriiti. We give you all the glory. We worship you, Almighty God. We thank you, Father. Amen. Thank you so much, guys. Tomorrow, na 6:30, I'll be live here with devotions. Mangwanani. Be blessed, everyone. Ropafadzwa iwe, inindi chiropafadzwa. I've got my own page, rinonzi Yokozuna weZimbabwe. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuchengetei, Mwari vakurwirei. Mangwanani, I'll be here live on this platform on SIS MELLY's diary. I thank you so much, SIS MELLY, to allow me with your crew kuti ndikwanise kuya ndichishumira papeji penyu, dzingori nyasha pamusoro penyasha. I love you guys. I love you so much. Be blessed, everyone. I'll come back tomorrow with devotions, mangwanani. Come with your prayer point, then we pray, we read the word of God, we empower ourselves with the word of God. Hakuna simba rinokunda shoko raMwari, guys. Hakuna simba rinopfura munamato une shoko raMwari. I love you guys. Be blessed, everyone. Good night.